simponesi. Ye, yeah, o simponisi. Mwari akafa aura wana vanhu. Ye, yeah, loyi angadlayiwa adlawa hi vanhu. God was genocided by his people. Genocided, zvinoreva kuti Mwari akafa aura wana vanhu. Shula kushwembu shpish dawe vanhu. Ndiye akafa kufa kunorwadza. Akafari furo vava. He died the most ignominious death. He died the most horrendous death. Ndiye akafamba nekanzira kadoko doko. Yelo angafamba hishindelana shitsongo tsongo. Kainzi dororosa. Leshe ashwa hi dororosa. Zvichireva kuti kunyadziswa. Kashula kunyumisiwa. Zvino ndiye Mwari watakagara pamberi pake. Isho shikwembu leshi nga tshama mahlweni ka xona. Panguva ine amanheru ano. Akarindo wa madhama masiku ra namuna. Mwari akasika denga nenyika. Shikwembu shi nga endla tilo na misava. Na mazuva matanhatu. Na masiku masikisi. Pakupedzesera. Na pakuhetisera. Tinonzwa nhoroondo. Ipakuvalavula. Nekuti mweya waJehovha. Mweya waShikwembu. Wakanga uchigara pamusoro pemvura. Otamba ahehla ka mati. Zvino Jehovha unozvidemba. SeJehovha watisola. Asiti mweya wangu uchagara pamusoro pemvura kusvikira rini. Akapu mweya wangu tshama hehla ka mati kusukela rini. Genesis 1 verse 26. Jehovha anoti ngatiite munhu nemufananidzo wedu. Jehovha urina kuendla munhu hi xifaniso xa mina. Wakafanana nesu. Loyi angafanana na mina. Mwari akaenda panyika ya Adama. Xikwembu xifambile amisaveni ya Adama. Akaunganidza ivhu. Ivi ahlanganisa misava. Akakanya mota. Ivi alungisa imovha. Akaumba munhu. Alungisana munhu. Asi munhu iyeye akanga asingararambi. Mara munhu yaloyi anga hanyi. Mwari akafemera mweya weupenyu. Xikwembu xihefemulela mweya wo rihanyo. Munhu iyeye akamira akararama. Ivi munhu waloyi ayima hanyi. Akatumidzwa zita rokuti Adamu. Ivi athiwa vito ro Adamu. Mushure mema awa anokwanawo kuita 5.5. Andaukati awara atiringana ku 5.5. Munhu iyeye akapuhwa murayiro wesabata. Munhu yaloyo unyikwi nawo wa sabata. Unowa ndo watisvitsa panzvimbo ino. Loyi unoenda kuhisuka ka ndhawu leyi. Afrika yedu. Oh,
taimba tichiti kufanana loko himbelela hikai namata ama yangu ongele shakara mina nekuti Jesu aripo kwa Yesu ukona mwari akasika munhu nemufananidzo wake Yehova noyanga yenda munhu ishpaniso shaena kuti amude amunamate amuranda mukongela ndo zvatinoraramira uye ndo zvakatumirwa muranda wamwari naso ileso mari nelaso mulanda wachikwevo paromaza waafrika ndo paromaza waafrika kumazwane kupedzesera amasi kunama wetisera kuzozoro dzaisi vanotenda sainala vapfunela wo umatsetsi panyika aripo impela kerekela msavendi kona asa hana revelation yetu gospel marama revelation yetu gospel vangeri itendesa vanhu kudenga imwe tete itendesa vanhu matilweni imwe tsena kunyange matsetsi panyika aripo kerekela msavendi rikona nekuti Mateu anotaura nyayai matsetsi 24:14 dza Mateo 24:14 dza Mateo Evangeli yo ushe iri Evangeli ya uhozi itsapari wa kunyika dzose chimelwa amisava hinkwazo tiyo tsapuku kumarudzi ose shivashi kongomeri kamisava hinkwazo ipapo kuguma kwenyika kutsvika kuhela kamisava kutafika Afrika yedu rekerero wana wamwari nekuti Jehovha pane imwe nzvimbo anotaura achiti Jehovha kamukari mwana wadala akamu shure kwaizvozvi ndichadzoka kwasvesvo ndatena ndiyake matongo adhavhidha kuyakana kuyaki dhavhidha maafrika yedu amen tiri mubasa rerecreation of Africa Recreation of Africa. Africa ndiwe. Africa iwena. Africa ndiwe mairuwa dzano. Africa iwena manhu watwana. Africa ndiwe mufundisi. Africa iwe mufundisi. Africa ndiwe bishop. Africa iwe bishop. Zvino ndobasa rakamutsirwa muranda wamwari. Pauromaza waAfrika. Kumazwane kupedzesa. Kuzozoro dzaisi vanotenda sainala vapfumela regererwa navamwari amen taungana panhoroondo yeruponeso rwedu tanganika timhaka tariponeso rahi taungana panhoroondo yeruponeso rwamarudzi tariponeso ramsflo zvino tapinda pachikoro chatirano genika chikoro chatirano tapinda panzvimbo yakanaka ndau yakati tapinda pazuva resabata kasikura sabata maafrika yedu regererwa namwari mamba Exodus 31 yes verse 12 yes murayiro wesabata maafrika yedu regererwa namwari ndo murayiro wanga wasaikwa pamatsetse ari panyika kereke tingalamusave nekuti vamwe vanochengeta sondo vamwani vashaisa sondo vamwe vanochengeta china vamwani vashaisa omune asi sabata ndeimwe tete mara sabata imwe tsena maafrika yedu rekererwa namwari vamwe vakaramba bhaibheri vakati munya vamwani vayani bhibhele vakuimulaka vamwe vakaramba murayiro wesabata mani vali na wasava kumbatsira kurakana ka anditika wongo asusa hari dzau chishora muchi azvino hari dzakuma kwa mwa Uzutimwe chechi haichengeti waamutonga. Mama chechi sasipindi pana mamutuma haa. Hana kutendira mutoku kudamu. Kwa mama chechi. Nutawara zirimu shukurama.
Tofana uchengeta chi? Sabata. Sezviona chokurani? Ndarama. Tichikata urzeche chinhu. Handiti. Izvi ndo zvakatumirwa muranda waMwari Paul Mhanjawe. WeAfrica. WeAfrica. Handitika. Amen. Eka. Ndo zvakatumwa. Isi tofanza kutumwa kwaMwari Mhanjawe. WeAfrica. Zvakatumirwa ndezvizvi. Tichengete murayiro waMwari uri muBhaibheri. Tichengeta chi? Sabata. Hatichati vamumachechi hachengeti. Atikundiko. Handiti? Amen. Vakaenda kurakanaka chose? Acho. Handitingosiya zvamamachechi. Rega kurefeya kuna mamachechi. Refeya kuna Paulo Mhanjawe. WeAfrica. Mutumwa waMwari ndiye akauya nesabata. Handizve? Ndiye akatidzidzisa kuti tichengete chii? Sabata. Sezvinoona shoko raMwari pakati nepakati. Handitinga? Munhu akauya agodokana. Nota ubadziriste tegatinoziva Paulo Mhanjawe. Nhau vanouya vasingazivi vanoda kunzwa kuti tirisei tovaudza zvomuranda wani waMwari nezvaakatipa nezvatinofanira kuchengeta muBhaibheri zvinobva kumuranda waMwari Paulo Mhanjawe. Tongogumira pana Paulo Mhanjawe waAfrica. Mutumwa waMwari ndiye uri kutipa izvi. Ndo zvaakapuwana wari kuti tizviite zvavakaita. Ah!
Zino Jehovha akataura naPauro mazva vaAfrica akati. Jehovha akarina pomwe zvaAfrica apo. Taura nevana vaIsraeri kuti. Taura nevana veAfrica kuti. Taura nevana veAfrica uku. Zvirokwazvo munofanira kuchengeta masabata angu. Zvirokwazvo, zvirokwazvo munofanira kuchengeta masabata angu. Zvamapera mufambisa sabata ramina. Nokuti chiratidzo pakati pangu nemi. Nekuti chiratidzo pakati pangu nemi. Chiratidzo pakati pedu naJehovha. Ichikombiso achikari kamina namwina, ichikombiso achikari kamina naJehovha. Nokuti chiratidzo pakati pangu nemi kusvikira kumarudzenyu ose. Chiratidzo pakati pedu naJehovha. Kusvikira kurudzi rwekupedzesera kuregerera vana vamwari Afrika yedu. Jehovha akataura naPauro mazva vaAfrica mugore ra1972. Jehovha akadina pomwe zvaAfrica lembe ra1932. 72. Muranda wamwari Pauro mazva vaAfrica. Akaita musangano paGuamba. Wendi shengeretano aGuamba. Ari pamusangano ipapo. Ari ashengeretanweni kwalano. Akatora vatumiri vanechitsama. Uteki varhangeri votalanyana. Ndokuenda mugomo remutemo. Hilanga taya atsaveni yani nawo. Ndokutanga kuna tasungula kukhongela. Izwi raJehovha ivi rito ra xikwembu rakataura kwaari ari mugomo remutemo. Rivulavula na yena ari tsaveni ya milawu. Ari pakati pekunamata. Ari axikari ka kukhongela. Rikati below. Ivi ri ku the law. Rikati below. Ivi ri ku the law. The holy sabbath of the Lord. MaAfrica yedu. Sabata dzvene ramwari. Sabata rorurama raxikwembu. Mapedza panguva iyoyo. Simba ramudzimu anoera. Matimba mamoyo wekwetsima. Rakamubvisa pakati pavamwe vatungamiri. Rimususi axikari ka vamwani varhangeri. Rikamutsveta pamusoro peshongwe hebwe. Rimuveka ahenhla ka shongori ya rini. Kuzoti vapedza kunamata. Vatungamiri vakanga vainavo. Varhangeri lava ri na vona. Vakamubatsira kuburuka paakanga atsvetwa. Vamupfuni kutyika lave ku. Nesimba ramweya mutsvene. Matimba mamoyo kwetsima. MaAfrica yedu. Regerera vana vamwari. Vapedza kunamata. Loko vaheti kukhongela. Vatungamiri vakabvunza vakati zvazvaita sei. Varhangeri vavutisiva kwasvenisikwini. Zvikanzi pane izwi raJehovha. Ivi vakukuna riko raxikwembu. Rataura richiti the holy sabbath of the Lord. Kari ku the holy sabbath of the Lord. Kureva kuti sabata dzvene yamwari. Kuvula sabata yorurama ya xikwembu. Afrika yedu. Regererwa navamwari. Varume vakanga vari ipapo vakakanganisika kwazvo. Vakanuna lavari kwalavo va onhaki swinene. Hanzi vamwe vakapinda nemuhovozwa inovava. Vamwani vangheni ka ndhawu imwana ibhava. Vachibhonga. Vakava bhonga. Vachiti wauda kutiendesa kwamarangi. Vakava kula kuhisa kamarangi. Kuti tigweja barika. Kuhi takota kuteka vasati vo tala. MaAfrica yedu. Chakaita kuti vatungamiri vabhonge. Chingaenda kuvarhangeri vabhonga. Inonzi human nature. Human nature. Kutadza kunogara muvanhu. Kudoha nokutsama kuvanhu. Nokwakaita kuti vanhu vaite revolt. Kuenda kuvanhu vaenda varwe neshoko raJehovha. Vakana riku raxikwembu. Varwe nezvakanga zvataurwa naMwari. Asi shoko raJehovha rakadzoka zvakare. Raxikwembu rihleli nakwavo. Zvikanzi varegedze vaende varambe vachinamata svondo. Asi sabata vatsarina. Mara sabata vatsarina. Vona vatsachengeta. Roneri vangatasarina. Regererwa navamwari. MaAfrica yedu.
kula akadzokera pagwamba kutelina kamba pakanga paine ungano la akurina sengeleka ndokuvatsanangurira mashoko amwe amutsene avatamsetama akanga akuruka kubvomo kwakanga vaenda kunona mata chikanzi kunyangwe nazvino handisi kuti taakuchengeta sabata endai henu munamate pasvondo patatiri asi shoko rajehovha rati sabata musarida uye nhora muchachengeta muafrica yenu mwari ndijehovha anotaura chinhu nokuchiita nhasi takagara pamurayiro wesabata regererwa nawo mwari naizvozvo chengetai sabata naizvozvo nasona vakunda vasayoro vanakomana veafrica unofanira kuchengeta sabata kusvikira kumarudzi enyu ose yes mama naizvozvo chengetai sabata yes nokuti idzvene kwamuri munofanira kuti muchengete sabata nekuti idzvene kwamuri yes ani naani unorizvidza ngaaurawe zviro kwazvo hanzi ani naani unozvidza murayiro wesabata ngaaurawe zviro kwazvo africa yenu milao kainyekwa akatsava nevanga hiyo mount sinai kuna mozisi kamozisi ndo mamirira zvakanga zvakaita imo maimerera mama aiwanikwa nemhosva yekutyora sabata loakumeka hina ndiwoshaisawoziwa sabata aitakwa namabwe boa marivi inonzi instant judgment maafrica yenu yakaitika kuna data mabira munakoro yakaitika kuna dzeni nadzambure maafrica yenu regererwa nawamwari 1979 sabata rakatanga kuchengetwa kubva 1972 kusvika muna 1979 pane 7 years kuna malembe ma7 7 idivine number 7 idivine number inomirira completion imelelako completion kugadzirwa nekuzadziswa kwemurayiro kulungiziwa nakudatswa kamilao maafrica yenu regererwa nawamwari takaita kuti sabata izotsengetwa 1979 muranda wamwari paro mazawa africa akaramba achinyengetera akaramba achikumbira saka shoko ramwari rakaita purivheo rakakunda maafrica yedu yes Thank you.
Mafrika 35 3 5
5-3 exodo. Musame samoto batibate. Ngativeli minziro vemiti. Nezvara sabata. Isikula sabata. Maafurika ye. Amen. Regerera namwe. Hallelujah. Erenga. Asi zvare chinomwe. Asi zvare chinomwe. Kanze sikula kombo. Yes. Isabata rekuzorora kwazvo. Yes. Idzvene kuna Jehovha. Yes. Ani nani nobata basa riti nezuva resabata. Yes. Taurawo zvinokwazvo. Maafurika edu. Amen. Kutanga iye zvino. Kusungula sweswi. Daita tiri kumakereke. Ndoko airi tikerekei. Tapedza kupinda munamato wakaita seuno. Ndiye mungene mukongere wofana nalo. Ukwe dzinofanira kuti dziparadzane. Tinixala tifanekele tingahagomana. Maafurika edu. Kunyangwe temperature yakakwira zvakaita sei. Temperature yokanzi yakukota kuhii. Murayiro wesabata ngauchengetwe. Nawo wesabata uhlayisiwe. Maafurika yeyu. Regerera nawo Mwari. Yes. Naizvozvo vana vaIsraeri. Naizvozvo vana vaAfrika. Asiona vana vaAfrika. Yes. Vanofanira kuchengeta sabata. Vanofanira kuchengeta sabata. Vanofanikele vahlayisa sabata. Sezvakare. Wamuranda omwari ngene sina gwei wamuranda vachikwembene Paulo maza Africa Paulo maza wa Africa 1972 akaramba zinengetero ayala akakongera kusvikira 1979 kela 1979 sabata ikatanga kuchengeta sabata isungura kushayisira ino vanhu yatakagara pairi nhasi iona itsameko ihlatana Africa yedu yes veringa Varanga resabata. Yes. Kusvikira kumarudzavo ose. Munofanira kurangarira sabata. Fane misheketa sabata. Kusvikira kumarudzenyu ose. Kana kati shoko tamwe na hikwako. It is a perpetual covenant. It is a perpetual covenant. Maafurika yedu. Until to the fourth generation. Until to the fourth generation. Regerera nawo Mwari. Yes, famba. Chiratidzo pakati pangu navana vaIsraeri. Chiratidzo pakati pangu navana vaIsraeri. Ichikombiso pakati kamina navana vaIsraeri. Nokuti Jehovha akaita denga nenyika namazuva matanhatu. Jehovha akaita denga nenyika namazuva matanhatu. Kusvikwepo shandire tiro namisava ikongoma masini. Yes. Akazorora nezuva rechinomwe. Akazorora nezuva rechinomwe. Ega uisa isimuro fanana nanyamuta. Maafurika yedu. Hana kuzorora nekuda kwekuti akanga aneta. Angawisangi nhaka yekuanokarhala. Maafurika yedu. Akanga achifadzwa nebasa ramaoko ake. Atsakisiwa hitiro wamanzaena. Regererwa nawo Mwari. Yes. Zvino akati apedza kutaura naMozisi gomo reSinai. Akati apedza kutaura naPauro maza waAfrika pagomo remutemo. Utero kahetlo kubalana naPauro maza waAfrika etsabeniya nawo. Yes. Akamba mahwendepa maviri echipupuriro. Yes. Mahwendepa amabwe. Eh. Akanga akanyorwa nomuwa waMwari. Gara pasi. MaAfrika ye. Ekuramba tinengetera kuyana kare akongera azikumira moyo wavanhu akakombela nimoyo yavanhu kuti igadzirwe kuipota kulungisiwa kuti ikwanise kugamuchira murayiro wesabata kuchera nawo wasabata Maafurika yedu Amen Mariangaropafadze kudzidziswa kwedamara nezvinhu zvakanaka.